Mushure mukutadzirana mudzimai wangu akabata kundituka ndinoita sekuti hanziri ndinorara naye muguvesi ndinobatikana zvisvika pokupedzisira. Anonditukira nyangwe vabereki kana kunditorera rudo mumba hatye ndandikavirwe kusangana nedambudziko iroro. Saka ndasvika pakuti rega ndimbozvisiya hangu zvichakanaka. Ndakamboendesa shereni kwana atezvara, handina chitemana naatezvara. Vakandikumbira kuti mukwasha mwana wedu akukanganisira ngaadzoke timbomuranga. Mushure mazuva mashomana naatera mukadzi hatina kupedza shungu, tikakonana pamba nenyaya yevana. Ndikamutsura kuti kugara hakudaro nevana iwewe. Ndikazomuona auya nasabu wekudombojena watinogara naye. Akati ndini ndauya nasabu uyu pamuri, ndati ndikuzivise kuti handisisiri panapa, ini ndakusunungukira kuita sekugara. Ndikati konona wekuti ndakutsura ivana chete here zvikanzi hongu. Ndikati hapana chikaipa sabu muri kunzwisa here zvaruka zvikanzi zvishombe zvavauya vachindiudza. Ndikati hapana chikaipa, ndakuchikumbira kuti munyore pasi kuitira mangwana. Uyu mukadzi uyu anogara achiti pana pakandikamutsura anotaura nyaya kuti nditama mushonga ndofira pana. Saka inini tiramba ndakachengetedza munhu achindita zvaanondiita handina kusununguka. Mukadzi akarombedza akabva aenda akabuda aine mberi. Ndobva aenda kwaatete wake kumhondo. Akasvika akanogara 1 week. Ndobva ndafona kuna anateza kuti baba mwana wenyako kuno. Zvikanzi ambogara mukwasha zvidakana matadzirana anogona kuzodzoka. Ndobva agara wiki yechi2. Ndakasunguka ini ndikatera kwaateza kuti baba mwana wenyako. Asi nyaya yatinokonana ndeyekuti hadzoreki. Munhu anondituka zvekuti hazvinazvo zvinobatsira. Zvikanzi iwe chienda kugara kumba wambonzwawo here kuti ari kupi. Ndikati ini manzwira ndiri ari kugara kumhondoro kwaatete. Zvikanzi zvakanaka, kana auya tichakudaidza. Mukadzi wangu inini akanzi auya, musi waakauya haana kusvopfurira kuya kumba, akagara futi imwe wiki. Ndobva auya ino munin'ina wake bhasikoti inini ndatumwa kunzi ndiuye nditakure midziyo yangu kubvira hembe nezvanee ndakwanisa kutakura. Abva averenga hembe bhasadza mabhegi 2 bhatora rimwe bhegi bhaapisa. Ndikati apo wapisire hembe wadii kutakura waenda kopachi kana vabereki. Zvikanzi izvi zvinoti inini ndinokodzere kupisa kana kuchengeta. Asi apa ndaona kuti bheta ndipise, ndobva apisa mbatya dzedzi. Patanyorerana mudziyo pasi, mapleti ake, mawadhiropu nochindikati pachine chimwe zvikanzi handikwanise kutakura mawadhiropu aya nenyaya yekuti akafa. Saka ndakukumbira kuti muzondisirawo madhozi kana kwachena muzonditumira midziyo yangu. Ndikati hapana chikaipa. Inini pari zvino handina mari, zisiyai midziyo yenyu. Ndobva wasiya midziyo yamai yangu. Inini ndobva ndasara. Kwachena shuwa changamire ndikasvika tora midziyo bandaigadzirisa kwachakona. Mumwe mubhedha wangu watoshata-shata, bandatora munyowani bandabvisa uongo uripo bandaukadzikira. Ava vanoita mazuva vakabva vasvika kumba kwedu vakati ndauya, asi nyaya ndainga panapa inini ndine nyaya mbiri. Ndikati mune nyaya iyi. Zvikanzi ndoda kuona kuti midziyo yangu ikakwana here 1, 2 ndine pamiri penyu. Ndikati onaya mama maakuti pamiri pangu imimi mabva pamusha imimi muine 6 months kusvika nhasi musati madzoka pangu. Kupamiri inini ndazopawana kupi? Kumusi wamasumuka panapa mauya naatete namukoma wenyu hatina kubvunza here kuti munopamiri makanditi ndichiita pamiri nandikachembereka nenge iwewe unonditonhodza miri ndikanyarara. Musi iwoyo pakanga pana baba wanomusika, baba watinogara naye kunyamadombo uku dombojena anonzi Charles Shangazi. Akasvika pakuti marunga matukiro ari kuita mwana wangu uyu inini panyaya dzake futi musafa makandidaidza futi. Changamira akandidzura zvandakatadza kuziva kuti mukadzi wandinorara naye. Akanditi tuchende munhu anonditonhodza miri kachembere. Ndakanyarara handina kumukwanisa muruva kana kuita sei. Baba wake ndiwo akauya kundibata nevati kwasha ndinokukumbira sunduka panapa. Ndikasunduka ndikaenda. Changamire ndakarwadziwa zvokusvika pokutadza kuziva kuti ndiye munhu wandikuchengeta kana kuita sei. Mushure mukadzi uyu ndikanga ndabva kumuregerera nyaya yekudanana nagora. Ndikaenda ndikanipedzera kuna tete wake kumhondoro kwacho. Ndikamuregerera akauya akadzoka kugara pamba. Saka inini ndiri kuti
Pandakaenda mboenda kuna anatezera ndiwati baba sheremire inini mwana wenyu anatezera wangu ndasina chitema nawo kana chi ende ndikaona kuti vanhu vakange vasingazive kuti zvizvikuita mwana wavo kumba inyaya dzataipedzana ana ateta. Kechi2 akatenga kudana nomunhu machakonda aita zvekumabhabhashopu ndikamutsura ndikati iwe uri munhu wakuita zvekumabhabhashopu iwewe uchaziva kuti pamba apa tiuraya kana kutadza kumirikana uye haana kuzvigamuchira panguva iyo ndopaakapinda majisimba rokuti akaenda kuna sabhuka ati ndakubva panapa ndozopedzisira ndamwa mushonga chichi sabhuka panyora maminiti asara nayo ndobva azodzoka akativerenga mudzi yake achienda. Nhasi chakundishamisa ndechokuti mukadzi after 6 months akudzoka achinditi ndinopa miri penyu inini changamira ndisiri paziva. Ndakumbira kuti tirambane zvakasununguka munodare ana atezora achinzwisisa dambudziko ranga rino mwana wavo nemi. Vabereki vangu vanovatuka kunge mwana mudiki zvokuti baba vangu havana kana romati naye. Saka ndo nyaya ndatinopinge mukadzi. Ndainzwa kai Malinda tipeotisa. Pamusoro chakadini. Chekutanga chandikataka kunetsana nemurume wangu sisi taigara kuchipori. Tabva kuchipori murume wangu akakonana nevamwe vakadzi vairi vakanga aroora. Vakadzi akakonana ndopa akati ndachagona kugara muno munda akaenda kutsvaka kugara. Zvino ndakatsvaga kugara takaenda kunyamadombo. Tasvika kunyamadombo ndakavaka imba inokwana kuita 4 rooms mukicheni yemarata. Tapedza kuvaka imba isati ndaigara. Murume wangu inini takabva taita shopu kumagezi. Taita shopu kumagezi. Takuti takuda kupinda mushizha kunorima. Murume wangu ndopa akanditi baba wangu inini wanditi nditengese munda. Nduye ndigare pastand pana panokuti ndakura ndichagona kurima. Ndopa ndikati kozva muri mukuru imimi 1 2 kana tatengesa munda zvinoreve imi mune vana vakomana. Tikakrasha nashuwa takaenda kwatete. Taenda kwatete murume wangu tikagadzisana natete kusvika nditayo muzvikurudzokera. Taenda tikasvika takaenda kwana baba. Tasvika kwana baba kuye takadzinombogara tiri pashopu pai. Tikabva enda machakonda takundoja. Tichiroja kuda ndopa tikavakira munda maatezvara wangu. Tavakira munda maatezvara wangu ini imba yechipera. Ndopa tikabva tanzi maitira ichi handitogara kumba kwana baba. Tichisvika kumba kwana baba kuye handinombogara 2 days. Murume wangu takabva tanga kunetsa akatengesa stand yeground pamagetsi. Ndopa ndikati matengeserei stand. Atengesa stand iyoyo mari iyoyo akaenda kuchengetesa baba vake. Achengetesa atezvara wangu inini. Ndopa akati zvoni iwawo kunochengeta mari. Saka ndachengetesa baba ndakati ko mari kuya nemari mandipa ine ndenda kunatezvara wangu ngatezvara ndichengetesere mari. Tikabva tanga kunetsana panhonai. Zveshuwa murume uyu ndakati tukana naye. Iye achituka inini ndichimutuka. Kusvikira takrasha zvokuti murume uyu akaita mwedzi asikupamba. Ndichirarama nezvokukumbira hama dzangu dzichinditumira chikafu. Kuzamara inini ndati murume auya mwedzi wapera. Ndopa akati amaitirai inini handichagona kugara newe panapa nechikonzero chokuti iwewe uri kutuka vabereki vangu uri kundituka. Ndikati saka mama funga kuita sei ndopa wakandipa shereni. Wandipa shereni ndichienda kwa bhini. Nyaya yakasvika kutomboka bhini shereni varadzoka. Radzoka shereni ndakabva ndagara pamba. Ndagara futi dzimwe 2 days. Papa nekamwana kamubvana kamusikana kanga asinganditaudze kasingataure neni. Ndopa ndikati iwewe uri kusvika mba muno musei nisingataure neni. Baba wako ndakavaudza vasikwanisa kugadzisa nyaya. Saka iwe nauripo ndeyekuti enda unoudza sekuru nako kuti mama wanditimirei kusvika panapa kusvika tagadzisira nyaya. Nokuti unopinda mamangu uchiita sei uchiita zvaunoda usingataudza neni. Saka waunoti amai panapa ndipapa. Shuwa baba murume wangu apinda musango paakabva musango achingosvika kwatezvara handizoda kaudzwa sei. Ndokubva asvika akagumbuka akasvika akandituka akandirova. Ndobva takunetsera kudaro murume wangu ndopa paakati ibva pana nditoda kuona pano. Ndakarara ndikamuka kuseni fodya yakudyara kwechi2 mudhundu rimwe nokuti rimwe rakaridyara tichitese. Ndopa pandikati baba naamai ini ndakukumbira ndoda kumboenda kunozorora mararamiro andiri kuita asiriyo. Murume wangu kana takashanda zvinhu anotengesa misha tapedza kutengesa asisina munda vana vatinozvara hatina kana pokuvaisa. Ndopakanzi na baba endai kana musingakwanisa kugadziriswa endai handikwanisi kukugamuchirai. Shuwa wadare ini ndakasumuka ndikaenda kumba kwatete wangu. Ndaenda kumba kwatete murume wangu yakadenzwa akafonerwa natete kuti yatigadzirise nyaya. Akati inini ndichikupisa fodya ndisati ndakwanisa kuipoka. Ndobva tagara murume wangu ndobva ndafona paine 3 weeks ndobatira ini ndine nhumbu ndabvawo. Ndopa akati zvoni ndiri kuzviziva kuti une nhumbu yangu yochengeta achitaura natete. Nhumbu yangu ichengeta iyo ukaibvisa chero nhumbu yandikukusungisai. Tadaro vadare ndopa ndikagara zvosho murume wangu achifona amaitirai ndoda kugara zvakanaka ndoda kuita sei. Ndikaendesa fodya inini ndichaita kuti ndikutsvagire kwekugara nokuti mararamiro andiri kuita inini nababa haasiriyo handitadziziva kuti iwe nababa vangu makatadzirana sei. Shuwa wadare ndakagara mumba kwatete wangu 5 months. Ndopa akazondifuna kuti amaitirai chiuya ikuno.
ini ndauya kuno kunopa ndikati mama chine gerege inomboenda kunoona kumba kwangu. Ndichisvika kumba kwangu inini wadare ndakasvikira mubedroom mangu inini zvinhu zvangu zvisimo. Murume wangu yatora mukadzi aisa mubedroom mangu. Magombezi yangu inini akufugwa nemurume uyu nemukadzi wake. Shure ndakaenda wadare kumba kwaamweni wangu ndichisvika ndakaona pane amweni wangu nemukadzi wavo apa. Ndopa ndikati ko abvisa zvinhu zvangu mumba mangu ndiani? Apa kuti mumba mangu mupinde mumwe mukadzi ndiani? Ini murume wangu atingakunetsana tikutaura pafoni. Zvese zvokuti takanetsana hazvisirizvo. Kwavisa munhu ndiani? Ndopakandizonena amai muroora mirira murume wako avo. Zveshuwa ndakabva ndakangonetsana nemukadzi kuti mapinda sei mumba zvakanzi inharo dzemurume wenyu amai ini ndandisingatodi kuti mumba mune zvinhu zvemukadzi muno handikwanisi kuti inini muite sei mupinde umu asi murume yakaita nharo ndakapinda mumba umu. Zveshuwa murume akauya kubva kubhinuru asvika ndikwanikuva muno chemo chei ndikati zvamukataura zvekuti amaitirei uyai ndikupe preparation ndauya zvoka ndandikwanisa kupa preparation yokusvika wazvara taenda kublood test taona kuti mwana ndivangu ndikati kopesa pamunofuna kuti amaitirei rega nditsvage mari kutsvagire kokuti ugari ko nhasi mazochinja nyasi nekuti mwana womukadzi here wosaka ndemukadzi wamaindifurufushira kuti ini ndisagari panapa tichitukana muchindinyima chikafu musigarire pamba mwedzi ndo zvamakaita here zvakanzi ndo mukadzi wangu ndikati ko mubhedroom mangu mati kundidenza imi mumba mangu ndapinda pamwe kana pani kurongedza ndarongedza zvinhu zvangu ini murume wangu ndiri ndega ndopa vakati ndozvatatoita izvo ndakati aure zvakanaka ini achakwanisa kutakura zvinhu zvangu ndakaenda kumba ndasvika kumba tikararasa nhasi mangwana atezvara vangu ndovakaloda zvinhu nemota vachibvaya nepropati yangu kumba kwaivo wasvika nababa ndopa vakati komaya nepropati mwana wedu akapiwa shereni here kana kuti murume mwana wedu akapawo shereni zvakanzi aiva hana mwana ine ndiyakaramba mwana wedu zvakanzi tipe umbo wokuti mwana wedu akaramba akaramba mwana zvakanzi hatina shere hatina vanzi mi baba ndidzokere nepropati mwana kwasha wedu sematorero akaita mwana wedu ndiye ngauye adzosere semadzosere ari kuita saka propati yadzokana atezvara ndopa akabva kupedza zuva 1 rechi2 ndopa tikakwirwa dare kunzi uyai kwamama ndomazura ndinekaaa madzimai amachinga nditsanangurwa nemadzimai enyu ndiri maitoro sei panofanira kuti tiedze kutaurirana chokwadi kuti kana tichibatsirwa tibatsirike nyaya yedu ipere mune zvakanaka. Amai ava kana vari kuti vaindifonera inini amai ava musowasumuka pangu tine maminitsi akanyorwa pasabhuku hatinawo ekuoneka kwavachiti handichada zvomusha 1 2 kuti vazosumuka vakasiya vachipfuura laini namu ndakararama zhizha rese ndisina kana maminitsi ndakararama ndisina laini amai ava vachipfuura laini rangu vari kuti vaindifonera kusvika kana nanhasi kana mukavabvunza namba dzangu havazivi vaindifonera pai pavaindifonera chivati nini mimba ndo yangu chandikuziva ini ndikatofonerwa naatete wavo kumhondro vachinditi bamudiki muri kuziva here kuti mwana wahanzvadzi yangu ari kurwara asi murwariro waari kuita unofanira kunge pari pamiri penyu ndikati atete ibvai matosiyana nini zvachose kana vari kwatika mukavabvunza tikatotukana ndikati imimi ndimakatora mukadzi wangu pamba pangu inini muchiti musikana hande hausisina murume mukatakura mukadzi wangu akaenda imimi nhasi magara 3 weeks kana 3 months dzamagara imi makundifonera muchiti mukadzi yani pamiri ko madii kuti imimi mungomupa wamukamupaka ikoko pamamukaita 3 months muko ndikambokuteera here hana kuteera ndo zvandikapoputana navo kwete kuti ndaifonerana kuti handichengeta imimba hazvisizvo handina kana mbobva ndafonerana kusvika nanhasi ava kana vachiziva nhamba dzangu obva ngotaura mudare muno kuti ndaifonerana nawo nhamba idzi pamusoro ichangamiri nafoni yaishanda ichifonera inini yange tifoni yatezvara wangu nhamba dzinetwa dzinopirana 90 ndaiti ndakafona panext murume we aiti usafone panext fona pafoni yatezvara saka ndopa ndaifona ndichitaura naye murume wacho nditozvoni amaitira iko zvozvina kutengesa fodya chiuya padhuze ndaenda kukumba kunotengesa fodya ndakasvikira fodya yangu yandikati machecha inini yekaroora munhukadzi pfuma akaendesa ini handambobvisirwa kana pfuma saka zvinhu zvinondirwadza vapedu muri kuti here nimi baba kwaifonerai pafoni yatezvara yenyu maitaurirana here inyaya yekuti yofambiri penyini muchangamire vaindoo vaitonditanga kuti amaitirai vakatobvunzwa natete wangu uri kuziva here kuti muzukuru wangu ine 3 months zvikanzi hongu ndiri kuzviziva nhumbu yamakaibvisa ndiri kusungisa ari murume ari murume ari kutaura achitofona natete wangu vabva vatotukana pafoni asi mhinduro akanga apindura kuchimbomirai iverengere heading yesamuel Samuel kuti yani kuramba kutamutema kuti atamamba mchaka nezvako verenga maminitsi eto maminitsi ari kuti
Kuswa 50921 Secretary P. Mandaza Dare Ramai Machinga na Machinga Secretary takadaidzwa na Mai Tiki vachiti uyai mutigadzise watitori midziyo yangu ndiende. Saka vakatutu vakati ndakanetsana nemudzimai wangu anofunga zvekuzviuraya saka ndinyorere pasi kuita mangwana. Kuswa 2 mwedzi 12/21 maminutes akanyorwa kwewardrobe kitchen unit 1 set yemakapu 4 macups 1 set plate lunch 4 bawe 1 blue zvapana izvozvo mudare muno musi hatidi kurambanisa vanhu asi pano panomanikidza pasipesiwa vabereki vako iwari varipo vabereki vanova one kuva uyu murume iwo wayanani kuti right ndoda kuti ndakuona yengarai pasi ndoda kuti ndikataura pana patopasirana maguru kuvakamukei vanhu ndoda kutanga nabvunza kunewe wati uri sekuru ndiwo unogara uchiona vana usamondinati uyandikudare ndikurambe zvipamutemo warinzwa pano pangu kuti tinomanikidza kuti imeenda kugara mese kuirana kwacho pasina matsotsi akawanda kana kuzebva kunoyari kwakukwara chite kwaanowanika urikuzvinzwa uri kuona semushaya vana vako ini changamire zinoti handina zvangu zvizhinji zvandinoziva pamusoro pevana asi kuti mwana azomboya kunditoro kuti ndiperekedzeyo kudati pamama kana usina chaunoziva nyarara kana usina chaunoziva nyarara musekuru pasina zvaunoziva right tete wako ndani tete ukuona semushaya vana vako ndofunga muna February no handisida kuda kubvunza ukuona semushaya vana vako ndokanaida kuti ndisvike ipapo kuti ndakatoshedza muramu kuti awetinzwe ndigadise ndakuzoshamisa nchona ndasitakushedza ayo muzvikunzi kana magariro avo nematombo ukuona sei magariro inzwa akatetetera kuti point yako ndativereka zvakanyorwa pasapo ndobva ndazvinzwa aiwa pamusoro changamire takutotera uye baba mandu achatitaura zvautano ndozvandatibvunzwa iwe nenti vamwe chete zvinzwa ndiri kuti iri kuona here musha tativereka zvanyorwa pasapo ndobva tativereka musoro tsamba pasamoni kuti tiri kuti kudii wati auya tikurambe zvinotemo saka ndiri kuti inini pano kumanikidza rudo tichiti tiri kuvira vanhu vari kunogara zvakanaka pasina rugari ipapo ndambotaura munyaya panapa ndikati vakomana yakava yega shuga inoti ikapera kuti hande kutenga kwamuunganirwa munhu atengwe kuzvinzwa asi mudare atinozoda kurambarisavo ndozvatibvunza kuti urikuzviona sei inotete aiwa ndazviona munhu amanikidzwa takutotero zvauchatiitira kubaba ambuya changamire sekuzva kugitai avataura adostatement dzataurwa muda kunzi mupinde teresa yamai muda kunzi nzomba vatopindura inini kana ukatotaura kupindudzi ndinonzwa ndobasa rako ndatodzwa zvese ipopa ndatozvinzwa zvavapindura poindi yavo chete munonoga kubata uyo musikana apindura zvakanaka ati mambo takutonzwa kuvaviri vake vatopindura zviri straight ndiri kuti inini munononoka nyaya kutoka kunonetsa nyaya inoitika ndeyekutaura tichitaumuchi nyaya muchisakanadzo dzinoda kudzikopa kuti dzinofamba sei samoniri ati uyandikudare ndikurambe zvipamutemo nyaya yekupfeka toda kutaura mazwi anenge aitaura murume nomukadzi kuda kutsvaga kuti vanhu tingavabatani chisei kuri kunyatsozvinzwa but nokuda kwokuti mazuva ano mumwe munhu tikatonga nyaya tichibatana ende mugara tonga mumwe munhu asinzamachi mushonga kufa kukuwanda saka tiri kunyatsoona kuti apa uyu kutaura zvake mukadzi haachaita sei haachada urikuzvinzwa saka ndoba ndiri kubvunzwa vabi yangu vane mwana ari kuradio muri kupaonawo sei kuchikwati chkarwa novabe kuti chikwati chaita sei chata iwo wata uchada mukadzi mwana ndeko
Anditi ndikona. Dai pakakuti achikuda munda wake. Dai kuti akuna asina kuita sei. Akuno ndikona kuisa shere. Tete wazvizwa? Iwe tezvara. Mwana arapiwa. Pano imwe inonzi punishment plus good move. Ndakuudza zvimwe hazvitambidza kuti kukwira dare muno kutaura ndapfuma yangu kuzvinzwa. Une kodzero. Mwana wako ana vana vangani? Vatatu. Right, pano panoda kubvunza. Panga papachitaura nemi, hauna mimba here? Ndinayo ine 6 months. Anzi ndino mimba yako 6 months. Tete. Anzi mimba ine handizive. Tazviuka asina kukupirisa sachikumbiro tenokuti kumadini test. No. Regai titaure nchiti. Tinorarama nekusingaperi tinotonga panyika, atitonge kudenga, titonga pasi pese. DNA test yezvo zvanzi mavhiki. Mukuzvinzwa. Ndoda kutaura imwe secret yekuma DNA test. Ngatimirirei Mwari anotipa nguva tichirarama. Timirirei mwana wedu uyu ari mudumbu yedu. Kana tadzipa ari 6 months, vanhu hadzisi nzou dzinoita 2 years. Pasara mwedzi mingani? 3 kunoti mazuva atokwana munodzoka. Panotopai tsamba isusu tikatopai munhu mudare muno moita ku-DNA test. Mwana apa baba. Ende zvimwe zvatototadza kuita ku-DNA test because patinongobata mwana tiri muno mudare tinotozvona kuti mwana wekuramba zvake ndowamusoro. Manyatsozwisisa? Asi tati mudare hamurambidzi kudzoka kukwira pfuma. Wazvinzwa here? Hazvipfuma ndozvavabereki vako. Anzi nomurume achabuda zvakwa uyu. Iwe, zvinhu zvake ndezviro? Baba wako ari Roma, haafanire kunge kana uchiti ndanzwa patinzi ati zvona ndo vakaita nomudziyo. Hakuna zvakadaro. Kwakaenda mudini. Pandinoda kuedzera kutaura ndichiti vakadzi ava vanobata dzakawanda kwaunoona vachidai. Vanobata dzakawanda dzavanopfeka dzakaita sei? Dzakawanda. Saka pakubata mbata vanozobata mbata dzisiri kuti maskin tight dzinozomukati. Tofanira kuva nekodzero dzakanaka. Atezvora kupinda panyaya yekuramba nekumbomuona. Muzvinzwa? Saka tapedza. Asi ndatitezvara mutuku wavo chi? Sheke hamuna mizokwira. Mazvinzwa? Kana mukanotokwira nhasi ichipinda musi wa 5 tinongotonga. Iwe unokodzerekera kukura zvinhu zvako usingachichiziva. Taura. Pamusoro ichangamiri. Ndoda kubvunzwa kuti ndakasiya ndarima 40 tamu. Handina kupuwa mugomo, mari yangu yandikarima ndakaenda kumupisira pfuma mukadzi. Handina kana sendera ndakapuwa, saka handisi kuzondoitawo seichangamiri. Zinonzwa hadzine wati uri iyo. Pamusoro ichangamiri. Mukadzi uyu ndikamunyoresa muchikwereti. Ndichiti ndirimeno zita rake. Musi wokuti ndakutambira fertilizer. Akaenda kudzimisa fertilizer kumurikamu. Ndikazotambira fertilizer nowosei. Bvunzai kana mumwe yangu andati nawo pano. Zvikanzi mukadzi wenyu ndiye auya kudzimisa. Nesi akati ngada kutoitengesera panext door akazonzi nomudhumeni. Nesi haichazivi yenyu mukatengesa nesi ndinokusungisai. Basa rakasiya aita mukadzi handisi kuramba. Akadyigara achibva aenda. Haana kuzomboshanda fodya ndakishanda ndega nekubva musi wokutanga kusvika pokupedzisira kudyara zvipa mukadzi wangu akadyara asi kushanda fodya yahaana kuishanda ende akandivharisira fertilizer hameno totokaita sei. Right. Wakaitwa basa ripi? Pamusoro ichangamiri. Ndakadzidza nesi ndikasiya ndadyara fodya. Nesi ndakahaya chanetsa inini ndichivaka iwe uchitiza kumba kwewo munhu aidiridza nesi anonzi chanetsa vanoda kutobhadhara izvozvo. Right. Iwe akakona uchiridza ndiani? Akandona chidiridza. Vakanyereza varipo vanozvisiva ndaenda kukati kanyereza tudze tinzwe. Zvinonetsa kana vanhu vakurangana No, ndakandikutaurira. Ini ndinotonga zviri uye atotandamana kuti achakwanisa kutaura kuti atoda rimwe saidi. Wazvinzwa? Ende otsvaga munhu akakona uchiridza nesi uye muswani. Muswani 29 oya kuno nemunhu akakona uchiridza nesi. Pakudyara pasi. Andazvinzwa handisati ndakupa zvese tinochaja unokupa. Unodzoka musi wa 29 pano. Ndinokumbira kuti
kwandiri kugara kureva mari yetransport hatina totsvaga kugara kurefu kunodarika kunenge muzimbabwe ndopati kurefu ai kwandiri kunoedza kutora transport pakufamba kugara kupi muchasimudza tete kuvhillage 10 pabini iwe nyaya wakadyara marizanisi ufanobhadhara but tokudyara tasinozvakati tasara kuzwa nyaya yekuti zanisi tsvaga munhu akaunoti zanisi kubhadhara mari yake kana hanzvadzi yavo iri kuenda haachadairi akanokuti uyarapiwa anodaira zvisiri izvo taura tizvetete ngachiti kuno muzukuru wangu kudyara munhu anobasa siyana nazvo zvingopiro zvakangodaro wadzingugari zvakanaka saka tati isusu tete mukaverenga 3 months kana mwari weda akatendera zvinoita pamiri auti munyatsonzwisisa pamiri panosiyana mumwe munhu anobata pamiri kamuchiteamwedzi mumwe muchera kuti aenda kunguva dzake ndinofanira kuzvibata sezvi izvozvi inogona kuti ine 6 months ka pamwe yasara ne2 months kana kuti yasara ne4 months murunzwa kwendiamo zvese zvitaakuzviziva mudare munhu azvijaira kuzviziva tosangana saka tiri kuti ngatisanganeni tezvarapira dare pfuma haunamizi taura pira uda kupira izvozvo iwe chitaura nomunhu ndanoupira haunamizi aiwa mudziyo ndao yakutora tete ende yakutakura mudziyo imwene budzi dzazvino dzinozara kukuona kwega kwega